nhasika inyaya yekuti ndoda kuti mugotaura maonero kuti munoiona sei nyaya iyi. Kozi pane kadhibhiti mbichana karipo panyaya iyoyi. Saka imi guys muchataura maonero enyu kuti nyaya iyi bho here. Ndisati ndapinda neyacho guys ka kuti ndavesa kasubscribe this channel. Nevasati wasubscribe guys chiti hapana chekumira. Subscribe, click notification bell. Kuitira pese panodi upload the latest video guys amudarikirwe. Ende musakanganwa kulike guys mavideo andodi amune muchiona panapa guys. Ndo support yacho yamuri kudi yamuri kupa kuneni ndito simba rikudi rekuramba ndichikuigira ichi zvinyuwani zvima latest zvadechidi zvatechiwanawo mukati mastreet tishare tose guys nekufara nekudii zvese muchizvionerawo kuvaraidza pfungwa nekudyiwa kwenzeve nekudya kwemaziso guys. Nyaya iripo yakamira yakadai. Pane muimba anonzi Davido wekunigeria uya Davido. Vazhinji vanomuziva Davido. Akaita birthday party yake kuAmerica. Saka pakuita birthday party apa guys ka mwana wake akatanga kutamba zvekutweka zviya. Then ndobva amhanya kumurambidza mwana kuti don't do that. Kurambidza mwana kuti asatweka guys. Andi muri kuona kachipicture ako ndangoiona kuzimucelebrity nyaya yacho. Saka ine kavidhio mwana achitanga kutweka so iye ndobva amhanya kutorambidza mwana kuti asatweka guys. Saka pane macomments andatora ndaenda kucomment section ozotofarira kuenda kucomment section ndichiona kuti vanhu vari kuionawo sei nyaya iyi. Hanzi nomwe I respect him for that the way vana vevanhu hensis kumapati uku is so disgusting. Saka macomments ndo amuri kuona ndichangoisa pambaside apa guys munyatsodi kuzvirengera mega. Handisi kupedza ese kumaverenga. Umwe ndobva ataura kuti ana Faith Ngedzi used to twerk for him. What goes around comes back around. Now it's the daughter turn. Guys, unga muri kungozvinzwirawo kuti imi munoionawo sei kuti kozi vanhu vazhinji kumacomments vari kuti iye Davido anotwekesa vana vevanhu. Saka ari kuda kuti kutwekesa vana vevanhu wake mwana asingadi kuti atweke. Ndo kutaura kuri kuita vanhu vazhinji. Vamwe vari kuti hapana anoda kuti mwana wake aite nzenza. Umwe akati asi vevamwe anofambisa nyika dzese vakashama. Umwe akati aikaka but iye anongozunzirwawo wani. Guys vanhu vadi vataurisa zvakadi zvakawanda kuti iwe uri kurambidza mwana wako kuti asatweka asi wewe uri kutwekesa vana vevanhu wani. Wari kuda kuti mwana wevanhu aite nzenza ndiani. Saka imi guys munoionawo sei nyaya iyi. Agona here Davido apa kana kuti guys ndakusiyira nyaya kwamuri kucomment section. Thank you. Anoda kavidhio kacho guys ka unongodisira WhatsApp unongotora nhamba dzandakapinda kucomment section then ndokuratidza kavidhio kacho nachirambidza mwana wake kuti asatweka. Thank you guys.